Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mucomment ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu iyo yakamira sekudai so. Ndinoda kureurura kuti ndakagadzirawo umwe mudhara uyo watainge tichishanda naye panguva iyo patainge tichigadzira road kuHwange uko. Zvino tainge tichishanda pakambani ipapo takati one day yainge iri kambani yemaChina. Saka pano umwe wacho muChina aiwanzo kuti kana akauya aibva atanga kundipa mari. So nerimwe zuva ndakazongokaruka ndava kungoona nyoka muchigreta icho chandainge ndichishandisa. Nyoka iyi ndaiti kana ndikaiona yaibva yanyangarika. Saka ndakabva ndazodaidza umwe mufesi uyo ainge ari padhuze neni ndikati iwe uya uone zvandiri kuonawo kunoku. So akabva auya ndokubva apindawo muchigreta chiya chandainge ndichishandisa ndokubva anditi ko chii chiri kuitika. Ndikabva ndamurakidza kuti mainge muine nyoka yainge irimo. Zvechokwadi akaiona but ndokubva yanyangarika nyoka iyaiya. Kutoti nyoka tainge tava kusakwanisa kana kuiona. Munhu wani chete asina kuda kuuya kuzoiona nyoka iyi ainge ari umwe mudhara uyo wandainge ndakatukana naye. Mudhara uyu ndichitanga kushandawo pakambani apa ainge achishandisa chigreda chacho ichocho. Zvino nekuda kwekuti ainge ari very slow, sezvamunongoziva kuti maChina ivo vanoda munhu akati changamu ende havadi munhu ane chinono. Saka vakabva vazomuburutsa ndokubva vati ndini ndaifanira kuti ndinge ndichizotanga kuchishandisa chigreda chiya. So I think kuti iye paakangoona kuti ndainge ndava kuita sekunge ndainge ndava kumudzingisa basa ndozvakazokonzeresa kuti ange achizoenda kun'anga. Zvechokwadi ndokubva anondigadzira. Kubva ipapo pandakaona nyoka iyoyo ndipo apo pandakatanga kuvengwa nemuChina uyo aigara achingoti kana akauya obva andipa mari. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakandishamisa zvikandirwadza nekuti vanhu vainge vava kutoti iwewe unoita sekunge uri mwana wake, mapiro acho awo aanokuita mari. Saka madhamu ndakabva ndachizovaudza zvose izvo zvandainge ndava kusangana nazvo ndiri kubasa. Madhamu vakabva vachizoenda kumasowe. Vakati vaenda kumasowe madhamu ndipo apo pavakabva vachizoudzwa kuti zvechokwadi ndainge ndakagadzirwa naye mudhara uya. Ndikabva ndanzi painge pachidiwa kuti pange pachizoitwa go back to sender. Saka munhu iye uyo akabatsira madhamu ainge achibva kwavo kwavanobva uko kuChiredzi ndokubva ndachizoendako. Akanditora ndokubva achizoenda neni tikanopinda munzimbe umo maakanonditi ndinge ndichinocherera pasi micheka mitsvuku zvekare nebakatwa. Ndikanzi ndo go back to sender yacho iyoyo. Mukomana chi ndakabva ndachizodzokera zvangu kubasa. Ndakati ndadzokera kubasa mudhara uyu akabva achizotanga kurwara. Airwara achingobuda mututu achiti iye ainge aine munhu waainge achiona munhu uyu aiuya kwaari kuzorwidzana naye. So mudhara uyu akazongopiwawo ofu nemuChina uya watainge tichishandira ndokubva azodzokera kumba kwake kwava kutonoshaika. Iniwo panguva yacho handina kana kumbogara ndakambozvifungawo kuti go back to sender iya yandainge ndakaita ndo yainge yakakonzeresa nyakanyaka yose iyoyo. Mudhara uyu ndakangomurota ka1 zuva iro raakaradzikwa ndo zuva randakamurota. Akatoya kwandiri akabva atoti ini pangu pandiperera shamwari, ndotenda zvako nezvose izvo zvawakandiita pangu, asi pangu pandiperera. So ndakangoti zvimwe kuda dzainge dzingoriwo hope. Then kubvawo ipapo ndainge ndava kungogara ndichingomurota kudzamara ndichizozviziva kuti iye mudhara uyu go back to sender iya yandakaita ndini ndakakonzeresa kuti ange achizofa. Chimwe zvekare chandainge ndava kupota ndichisangana nacho shato. Ndainge ndosangana neshato dzakawanda zvichirevera izvo kuti ainge ari mashura. Nerimwe zuva ndakangonzwa ndichingonzwawo mudumbu ndichibatwa noumwe mudumbu ndokubva ndaenda musango. Ndakazoti ndaenda musango ndo pandakangoti ndichingopedza
kuita tsvina ndokubva ndatoona shato imwe ichitobuda muchuru. Chakandivhundutsa pairi shato iyi ndechekuti yakatotaura neni ikabva yati yesi kani mukomana ndakavhunduka ndikabuda musango ndiri chahwiriri. Vanhu vakazondibvunza kuti ndainge ndaonei, ndikabva ndati ndainge ndaona nyoka. Saka vanhu vainge vava kutongoboekana nazvo kuti ndiri munhu ainge achingogara achingoti ndaona nyoka mangwana, ndaona nyoka everyday, ndichingoti ndaona nyoka. So mukomanashi ndo zvakaitikawo izvozvo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Haasi ose mago back to sender akanaka. Mamwe mago back to sender anozotukonzeresa kuti unge uchitosangana nemaproblems akasiyana siyana mukurarama kwako. Kutaura kudai so handisi munhu ane rugare muhana mangu, because ndinozviziva kuti ndakaurayisawo munhu. Uye zvekare madam ivo kunyange zvikanzi vanenge vachimboedza kufambawo kuti ndinge ndichiwanawo rubatsiro kuti mundara uyu asazongoramba achingoya kwandiri, ivo vanotomublema vachiti saka iye kana aida kukudzingisai basa aiti mhuri yenyu inozorarama nei, ndezvekwake izvozvo. So even though vachindisimbisa kuti murume wangu takaita zvatakaita because iwewe zvainge zvisingaitika kuti unge uchidzingwa basa, uri munhu ane mhurika iwe, but I know in my heart kuti izvi zvemago back to sender handitombofungidziri kuti Mwari vanozvida ini. Ndiyowo secret yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, vanhu ngatisiyanei nawo mago back to sender awa. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi yambiro yangu ndeyekuti ngatisiyanei nawo mago back to sender. Wakamboitawo go back to sender here before? Ende kana kuri kunzi wakaitawo go back to sender yakashanda here kana kuti haina kushanda? Go back to sender iyo yawakaita, hey apo unenge uchitodya zvako wabva watosangana neconfession yakaita sei. Hey, hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare mukoma ndine makore 25 years ekuberekwa. Zvose izvo zvandakaita kwainge kusiri kuda kwangu, asi chinhu chinonzi nhamo chinorwadza veduwe. Saka zvakaitika mukoma ndezvekuti ndakangoshungurudzwawo kubva ndichiri mwana mudiki. Ndainge ndichichengetwa nasekuru nyakubereka mai vangu. Chandainge ndisingazivi ndechekuti sekuru ava ivo vainge vachitodawo vanhurume. Mukoma nerimwe zuva vakabva vazongondibata ndokubva vatanga kundidzidzisa, asi ndakazongosiyana hangu nazvo. But I think kuti ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizova zvandiri kusvika pari nhasi. So ndakabva ndachizouya kuno kuSouth Africa, ndikabva ndachizotanga kushanda security guard. Ndainge ndichishandira umwe muIndia, ndichimushandira muIndia uyu mukoma. Ndakaona kuti zvechokwadi maIndia ndo vanhu vanonzi vakaromba manje, hamene so zvavanongozviita kuti vange vachikwanisa kuita mari. Chekutanga chaaiita muIndia uyu makuseni oga asati abuda achienda kuwholesale kwake, aitondidaidza ndobva ndaendawo mukicheni munenge muina maid uye zvekare naye nemudzimai wake nevana. So aibva achizotora tumwe twakaita tuzvitanda, so obva atanga kuti kupisa vachinamata, vainamata nechirudzi chavo kuri kudaidza mari. Uye zvekare dzimwe nguva sezvo ndainge ndichimbopota ndichishanda mugadheni security zvekare nekuwholesale ikoko, taitoti tikatoenda ikoko mukoma taitonopinda nekuback door obva atanga ambopfungaidza. Saka ndakazotozviona kuti isusu dzimwe nguva zvinokonzeresa kuti tisakwanisa kuita mari it is because isusu hatitevedzeriwo chivanhu chekwedu. Saka ndakabva ndazongozviudza kuti zviri nani kuti semunhu ndige ndichingotevedzerawo chivanhu chekwedu. Ndikabva ndatanga kutsvaka nawo nen'anga dzaikwanisa kundibatsira. Chandainge ndisina kuziva ndechekuti dzimwe nguva kana kuri kunzi kana uri munhu anenge akazvarwa nechipo sezvainge zvakaitika pandiri, avo sekuru vangu hongu ivo vainge vari gay zvavo, but munhu wekuti vainge vakatoonera nechekare kuti uyu muzukuru uyu mwana wemwana wangu azvarwa nechipo chake chaazvarwa nacho nechekare. Apa amai vangu vainge vakangoitawo zvekungomitisiwa. Ipapo ndainge ndisingatombozivi kana hama dzangu. Saka vakabva
vakabva vachizotanga kundishandisira mishonga yakasiyana-siyana nekunorara neni kwavainge vachiita neni vachitonditorera zvipo zvangu because ipapo kubva zvavakangotanga kungondiita vakabva vatanga kuitawo mombe dzakawanda dzimwe dzainge dzava kutogara kumapaddock vachishandisa zvipo zvainge zviri pandiri. Saka ipapo ndakatanga kuti 1 because ini ndainge ndisingatombozivi kuti sei nemi yangu inonzani kana kutodetembera ndainge ndisingatombozivi kuti ndinodetemba ndichiti ndinonzi ani. Saka nekuzofambawo ndichitaurawo nen'anga dzakasiyana-siyana ndakazobetserwawo neimwe n'anga yekugokwe iyo yakangoti yanditarisa ka1 ikabva yatondiudza kuti iwewe baba vako vainge vachinzi Leonard name hidden and baba vako iwewe vanobva kubhuku rekwakati kunonzi kwaNhingi, kana ukasvika ikoko unotsvaka vanonzi sabhuku name hidden and zvechokwadi ndo zvandakazoita. Asi ndakazozviita izvi mukoma ndainge nditori muprocess yekuti ndige ndichisvitsirwa mudzimu. Chandainge ndisingazivi ndechekuti hama dzababa vangu dzimwe idzo dzainge dziine ushereketwa hwadzainge dzakabata dzaitozviziva kuti musango umo mune umwe mwana uyu iye ane chipo chake icho chiri paari. Saka vainge vasingatodi kuti inini ndige ndichizotosvikawo munzvimbo nekuti ndaikwanisa kuzovafumura nekuda kwekuti tateguru ndo vainge vagere pandiri neshungo dzekuti ndoda kuzivawo hama dzangu nekwandinobva. Ndakashingirira ndikaenda kuya ndichingonosvika kuya mudzimu uyo wainge ugere pandiri wakabva wasungwa kunzi shwe. Ndiyowo yambiro yangu kune vamwe avo vanenge vakakurirawo kunze kwemusha. There is a risk yekuti paunozodzokera kana usina kusimba zvechokwadi vanhu vanoita kanyama newe. Iniwo ndainge ndisina kuziva kuti kuenda kwandakanoita ndichinotsvairiswa makuva kwainge kuri kutogadzirwawo ikoko. Zvadaro ndakabva ndachizongoenderera zvangu neupenyu, asi ndainge ndisingazivi kuti ndainge ndangovawo saga zvangu ndichingofambawo ndichingopeperetswa nemhepo. Ndakatanga kusangana nemabad luck. So mukuzonosangana nemabad luck ndakabva ndati regai ndige ndichimbofamba ndige ndichinzwawo kuti kochiko chiri kukonzeresa kasi tateguru vandifuratira here. Ndopandakabva ndachizobetserwawo neimwe n'anga iyo yakazondiudza kuti aiwa kamukomana tarira uone kuti ipo paya apo tateguru pavainge vava kutanga zvino kunyatsokuchigara vachizvirakidzira umambo hwavo pauri, vachikupa mari, vachikupa laki, ndipo apo pawakabva wachizozviudza kuti zvainge zviri nani kuti unge uchimboenda kunoona hama dzako. Zvino wakagoneiko nhai chizukuru, nekuti uchingonosvika ikoko handiti wakanotsvairiswa makuva here nhai iwe? Ndikabva ndati hongu ndizvo zvakaitika. Vakambozama kundibatsira sekuru vaya vakabva vanditi zvainge zvava kunetsa nekuti ivo sekuru vangu vainge vakabigwa zvavo mubako, but pane zvainge zvakazonoitwa ikoko vanhu vachitya kuti ndinokwanisa kuzofumura urombwa hwavo. Ndakatambudzika mukoma. Kana mukanzwa zvichinzi mudzimu wakufuratira, you do not want to be there. Ende kana wafuratira zvokwadi mudzimu unokufuratira ende unenge usisina kana basa newe. Mukoma nashi ndakashungurudzika ndikatambudzika panguva yacho iyoyo kuti ndige ndichiwana basa ndainge ndisingakwanise kuita sekunge munhu achaita street kid. Ndo pandakabva ndazodzokera kwavari sekuru vaya ndikabva ndati ndibetsereiwo, nekuti kana mukasandibetsera zvino ndichabetserwa naniko. Ndo pavakabva vanditi nyaya yako inoti netsei, kuti ndige ndichikubatsira zvinoti netsei, nekuti tateguru vako vakasungwa mbira dzakondo ende havangambofi vakauya kuzokununura. Asi ndinokwanisa kukubatsira chizukuru. Handizivi kana uchikwanisa kuzotevedzera miko nemirayiro. Nekuda kwedepression nedesperation ndakabva ndazviudza kuti zvainge zvakafanana. Kwainge kusiri kufa ndekupiko, ndainge ndava kuda kutofa panguva yacho ndichizviudza kuti kana ndikafa kana ndafa ndichaenda ndonovabvunza mibvunzo yakati wandei ivo tateguru vacho kuti why kana kuri kunzi ivo vane masimba vanozondisiya ndichitambudzika kudaro, nekuti pandakazvarwa ndainge ndisina kana kumbokumbira kaini kuti vange vachiuya kuzozviratidzira muupenyu hwangu. Asi sezvisinei sekuru vaya vakabva vati vainge vachida kundipa mushonga, vakanditi mushonga uyu ndo uchaita kuti unge uchizokwanisa kuita mari, mushonga uyu ndo uchakuchengetedza, mushonga uyu iwo pachezvawo unouya nemhiko
vakawanda kwazvo avo vakati vanodzikwanisa mhiko dzacho idzodzo mushure mekunge vanyanyisa kutambudzika, asi handizivi kuti iwe uchazvikwanisa here kana kuti kwete. Ndikati ini ndinozvikwanisa, tarirai muone kuti ndiri kutambudzika sei sekuru. Vakabva vanditi tora ndiro iyi. Zvechokwadi ndakabva ndatora ndiro iya. Mushure mekunge ndaitora vakabva vanditi enda unopakurirwa sadza. Ndakaenda ndikanopakurirwa sadza ndokubva ndadzoka naro mudare mavo. Vakabva vazoisa piece 1 yenyama mushure mekunge vandiudza kuti ndaifanira kuzongodya nyama inenge isina munyu uye zvekare zvinhu zvinenge zvisina muto kana derere kana kuti fish, nekuzongofamba ndichingorara nevakadzi vakasiyana siyana. Saka vakanditi aiwa chienda zvako kuchimbuzi. Ndikati kuchimbuzi kunoitei nhaye sekuru? Kasi ndokwandinofanira kuti ndige ndichinodyira here kuchimbuzi kwakareko ikoko? Vakabva vanditi kwete, uchienda kuchimbuzi ndikuda kuti unge uchienda kunotora usavi muriwo. Ndikati muriwo wakaita seiko uyo unowanikwa muchimbuzi? Vakanditi iwe unofanira kuti zvimwe zvacho unge uchingozvifungira wega semunhurume. Ndati chienda kutoileti uende unoita tsvina, asi unoitira tsvina yacho mundiro iyi. Kana wapedza kudaro richiri kupfungaira ndo paunototanga kutonongora uchitoseva wozosukurudza mumukanwa mako nenyama iyi. Ndo zvaunofanira kuti unge uchizongogara uchingoita izvozvo. Tanzwisisana here chizukuru? Kana usingakwanise chibva wagara watondiudza zvaizvezvi ndobva ndakuroyonora, nekuti kutaura newe kudai ndatokuroya muzukuru, zvekuti zuva iro rauchanzi unenge watadza kuzadzikisa mhiko dzangu ndo pauchachiona. So ndakabva ndabvuma nekuda kwekuti ndakangozviudza kuti painge kusiri kufa ndekupi. Mukunobvuma kwandakaita zvechokwadi ndakaenda kuchimbuzi ndikanoita tsvina. Richiri kufungaira kudaro ndokubva ndatanga kutoseva. Zvainge zvisiri nyore, ndakaita sekunge ndicharutsa, asi ndakazviudza kuti handikamborutsi. Ndaidya kane mukomanashe ndakatarira kusaidi. Munhuwi wacho waita kusimuka kudai mumukanwa mangu, asi ndakazviudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizoenjoyawo upenyu ndichigara zvakanaka. Ndokurombawo kwangu ikoko kwandakaita. Kana mukaposta ndizivisei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Asi yambiro yangu ndiyo yekuti kana wafunga kutevedzera nzira dzechivanhu, make sure kuti newewe unenge wakatosimba, nekuti hasi wose achafarira kuti iwewe ndiwe unenge uchinzi pauri ndo pagere tateguru vedzinza. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world.